tine nyaya iripo, nyaya yekuti zvinhu zvinake makomrade. Ndoda kutaura chokwadi inini baba Chinokura, ndoda kutaura chokwadi. Nyaya yekuti inake vachiwenga ngavarege kuramba vakaoma zvavari kuita zviya. Hazvisi kundomufadza vana veZimbabwe zviya zvavari kuita zviya izvi. Zvokuti vanoonekwa vana Mnangagwa every time, vanoonekwa vari muZANU PF every time, vanoonekwa vachiningirira every time, vachiseka, vachifara, vachiita sei. Isusu tikangonzwa kuti vachiwenga vati hapasi nezvigananda, tinobva tapembera nokupururudza. But ivo vari mukati mazvo zvigananda zvachona, vachinyombia varimo, vachitukwa varimo. Kwai haa vari kuita intelligence dzakanyanya stereki, vari kuronga. Ndepapi pari kurongwa? 1, vanhu vatoneta nemademonstration iko zvino izvi. Pane pavachazosumudza vanhu here vakavasumudza vachiwenga vanhu vachivatevera murodhi? Nokuti vanhu amademonstration mangani, vanhu vatosvika pakuneta kuita fed up. Now pane pavachazounganidza vanhu here kuti ndaakufunga kuronga hondo vachiwenga nemaitiro avaita here, kunetiswa kwaita vanhu vasviba moyo vaita fed up navachiwenga nemaitiro avari kuita iko zvino izvi. Action yavari kuita yaya inokonzera kuti vasvipwe nevanhu, vawengwe nevanhu, vanhu vavashoro nekuvashoropodza. Action yavari kuita yaya inoita sokunge vari kutsvaga kungotengwa havo, kutengesa democracy, kutengesa revolution. Vanogona ngopuwa mari vanzi mudhara chenda shamwari chenda unozorora kumba uko. Zvoita sokunge vadzingwa wonyarara havo. Saka zvoita sokunge vakuda kuprotecta maupfumi hwavo nemabhizinesi avo nemari dzavo. But vakutengesa revolution. Imi tiri kutaura chokwadi chatiri kutaura, vanhu ngavabudzwe chokwadi, nokuti hazvina basa kuti vanga vari general, but ngavabudzwe chokwadi. Maitiro avari kuita vachiwenga vaudzwe kuti kwaina baba Chinokura, maitiro avari kuita anotengesa nokuwadzisa vanhu mani. Vanongoramba vari undundu varimo muya. Kana vakanzi kwai chiwenga haiti, chiwenga anga ari general, chiwenga haiti, but munhu mani, munhu ndewenyama mani, haachinji kuzoita dombo kana kuti kuita nhingirikini mani. Munhu ngaudzwe chokwadi. Chiwenga hasi Zimbabwe, chiwenga hasi nhingirikini, chiwenga hasi nhingiri wakomana. Chiwenga munhu akapuwa basa nehurumende nevanhu kuti aiti general. Chiwenga munhu akaenda kuhondo yechimunenge achirwirawo nyika nesevamwe. Chiwenga ise vice president akaiswa nebato rake reZANU, kwete nemapato mamwe anopikisa hapa, kwete nevana veZimbabwe, nebato rake. But Chiwenga ndiye the same akadzosa ED. Chiwenga ndiye the same akanga achitaura kuvana veZimbabwe achitaura kuti Murambwe muchatonga kusvika madhonga amira nyanga hapana nokubisa 2018. Vanhu vari pamakampeini, Chiwenga achibatsira Mnangagwa kukampena 2018 paya. Akati Murambwe hapana anombokubisai, tichakuchengetedzai, tichakudziridzai kusvikira mapedza basa renyu. Same person ndiye munhu akabuda futi pakauraya vanambone Ncube paya achitaura kuti muchapera semapete vanopikisa mese, tichakupedzai. Ndiye futi wokutaura kuti hamusiri makabisa Robert Mugabe, tisu musataura kwamusina kuswera kutaura vana veZimbabwe. Remember 2018, munozviziva here kuti vachiwenga, I think 2023, ndiye wakaenda kunorova Chigumba Mbama. Zvimwe zvinhu zvacho soka autonoti drama riri kuitwa mukati meningirikiti mani. Ndiye wokurova Chigumba Mbama. Saka muchiona kana tichitaura soka tinenge tine kubatikana vakomana, tinenge tine kutsamwa, tinenge tine nehasha nechiki nenhoroondo yevarume veZANU PF. Remember kuti ndiye wokurova Chigumba Mbama paya achiverenga maelection. Munozviziva here Chiwenga akapinda mukati meya akarova Chigumba Mbama. Chigumba ada kutaura chokwadi. That person uya hanzwisike paari, akagara atengesa hukumu, akagara atengesa vana veZimbabwe, mana akagara atengesa democracy yenyika yeZimbabwe murume uya. Nyika kuti isati kusvika palevel yairi nhasi because of this man General Chiwenga uya. Musanyeba kupretenda kumita munhu akanaka murume uya mani. Ndiye munhu akachekeresa nyika kusvika palevel yairi nhasi uno. Munhu ngaudzwe chokwadi mani, kana chichiwengesa ngachiwengese, but munhu ngaudzwe chokwadi. Ndiye munhu akakanganisa maelection 2018. Chiwenga uya ataura kuti tichakuchengetedza Murambwe kusvika madhonga amira nyanga, akarova Chigumba Mbama. But nhasi uno ndiye akutaura kuti idi haasi right, ZANU haisi right. Azozviona nhasi apedza here basa Murambwe wacho, azozviona nhasi chingavana Chigumba vakanhingira, ndiye munhu wokuinstructor. Saka kufa kwakaita vanhu 2017 because of this man Chiwenga. Musamurerera, musamurambira murume wemhanu, it's a devil mani. Nokuti ataura chete kuti zvigananda, saka vanhu takupururudza, but ndiye akakonzesa zvigananda zvizare munyika so.
anonzwisa chiki mani murume wemani anonyebera kuita serious isina nebasa rese kana ari muzanu PF muya mani but anochekeresa vana veZimbabwe mani murume wewe zviito zvake zvakadhakwa nomusapota zvenyu mimi but handisapota zvakapusa kudaro beni shandisa vanhu mani kuitisa zvakapusa mani ati many beating chikumba last election first election yamunakagwa ende nanhasi uno abva kudaro soka vanhu vakapfurwa mutaundi muya mota akakonzesa kuti vanhu vapfurwe mutaundi ndiani iye abva kutaura kuti murambo chakuchengetedzai hakuna nokubisai akarowa chikumba saka munofukidza kuti akakonzesa kuti vanhu wafe wapfurwa 2018 mutaundi ndiani nhasi mota akanaka moti gore regudo muofisi vachiwenga muofisi vanotonga nyika here vachiwenga vanyika ikanaka vanotonga nyika here ikadzoka kuita mukondisheni kupita mukondisheni chaiyo nezvaari kuitwa even muzanu PF mashoko kusoswa mubhurukwa nevana vadiki chaicho twana tupwere chaicho kujungwa nekamutiso kwai hapana zvikurukuru chaizvo zvaari kuronga hapana chaanozoronga chisingapindirwi nevana vaZimbabwe kadai akati anoda mauto acho ane mauto enyika yake here kana kuti ekudzinza rake here kana kuti achada mauto anobva muwana veZimbabwe kana kuti demonstration yavari kutora vana nigrini idemonstration inopindwa nevana veZimbabwe Gesa it's right although hake in secret ili anogona nga achishandiswa hake naChiwenga kana achitambira ground Chiwenga but it's right that man it's a right wing ari kuita zvinhu zvakanaka Stereki mudhara uya ari kuzama nepaanokwanisa ende mukatarisa dambudziko rina Gesa mai manje anaya haasi safe than Chiwenga Gesa ari kugara pakona pakawanda chaipo so upenyu hwake ari kugara akawanda so but Gesa uri kudzama kutaura publicly vaChiwenga ndimi kama kanhingiri makatora munhu makaisa pachigaro chibisai kamunhu waona rimwe richitaura kuti Chiwenga muoffice gudo guru muoffice gore regudo vaChiwenga muoffice vabagamu muoffice benzi remunhu musatanyoko man futseki munhu akakonzeresa that chaos yekuti vana veZimbabwe wapere kutiza munyika vana veZimbabwe wapera kutama kutiza munyika kuenda kutambudzika vari kunze kwenyika uko pamusaka that man bullshit man ndamuchisapota zvakadhakwa imimi tinosvika 2030 muChiwenga akangogara muofisi momo yakangogara ipo paya muchingoti vaChiwenga vanoita vaChiwenga havaiti udzai munhu chokwadi munhu umwe yakakonzeresa nhamo yatinai nhasi nekuti tichipfuura chipinda murodhi kudai so it's cause of Chiwenga nhamo yekuti vanhu vapfurwa 2018 cause of Chiwenga akaisa munhu akagwa 2023 vanhu kuti vapere kuurayiwa Chiwenga ndiye akakonzeresa because ndiye akatora mbwa iyi kuti iende pachigaro iyi atine kuwana power yekupuwa mvumo yekudhimanda zvatinoda takavhota 2018 tikakundira Chiwenga akanorowa chigumba kuti wewe tikavhota 2023 futi achipromisa vanhu kuti chapedza kuuraya muchapera kufa mese nhasi uno tiri kuti isusu Chiwenga ngaende anobatana naChamisa Chiwenga ngagare pasi naChamisa ndo vakakonzeresa kuti Chamisa atadza kutonga nyika munhu akasaudzwa nenyika ineyi vari kungodzvenga vana Chiwenga vachingotendera vanhu muzani imomo even vana mudhara Gesa kana vachitambira front Chiwenga ka zvakadhakwa hatine kwatiri kuenda ba Zimbabwe haifi yakaita change haifi yakanaka zvachose nekuoma kwakaita njere dzaChiwenga idzi nekudhakwa kwaakaitwa uku unotonga nyika ukaenda kupi one ari pamasanction kufanana naID wacho unofambira nyika ukagasa nyika uri kupi wai vanhu veZimbabwe muchinyembedzera kusunungura nyika muchiisungirira mani makasvika 2017 mukanyembera kusunungura nyika but mukaisungirira futi kana vanhu vachisarudza leader ngavasarudze munhu avasingazocheme naye mangwana munhu avasingazonyunyute naye mangwana munhu avangasingazotambudziki naye mangwana ngavasarudze munhu avanoimba naye munhu avanogutsikana naye kuti anogadzirisa nyika noti zvokufoseredzwa zvokuita kupuhwa izvi kuti gore regore 2028 vaChiwenga muoffice ndiani akavhotera vaChiwenga ndiani akaisa vaChiwenga muoffice ndo zvinongotadza kuti vamwe vanhu vane kafuka kechidictatorship mani udzai vaChiwenga zvakakwana vaende kuna vaChamisa ndivo vakakonzeresa kuti Chamisa amire paari nhasi uno don't force Chamisa kuenda kunojoina Chiwenga vana Chiwenga ngavajoine Chamisa noti kuforce Chamisa kuti anojoina kumadictatorship akaita seaya mani Gesa it's right I support Gesa thank you